Dumela makulu, the Nyaya Meditation is back ngemsana. Nasina dzoka ndine nyaya panapa iri kutenderera ya advocate Nelson Chamisa vachichema mudhara uya wekutanga neslogan yekuti wazadza. So mudhara uyu arikunzi akatisiya akashaya. So advocate Nelson Chamisa vabudikira netsamba inosirisa kwazvo, inobata kwazvo, vachinyaradza mhuri yemudhara uyu. Vanyora vakati a blow to the citizen, respect the passing of Mr. Manyatera Wazadza is a huge subtraction to citizen power. He was a true citizen leader, changing our political landscape in remarkable and organic ways. His contribution is a testament to the power of citizenocracy, that citizen philosophy, and signifies the importance of every voice as we journey towards a new great Zimbabwe. Mr. Wazadza is the evidence that seniority in the struggle is by contribution and not position or title. He embodied the belief that every citizen voice, regardless of age or social standing, holds significance as we journey towards a new great Zimbabwe. Even in death, he will continue to inspire citizens, especially the young, to contribute towards the building of a great nation path. Ndo mashoko anyorwa na advocate Nelson Chamisa. Ndazopedza zvangu kuverenga zvese zvimwe zvacho moita muchiverenga muchipeso muchidzika kuzasi, asi nini ndangobato pakati koshei nekuti munozviziva kuti nini ndinenge ndingotsvaga nyaya pakakosha pane mukosho mukuru ndopendenge ndingotora ipapo toyatoonesana panapa. So ndo nyaya kutaura na advocate Nelson Chamisa. Chinhu chakakarejing mwenga nemudhara uyu ashayo chinhu wani chekuti vafana vechidiki vazhinji chacho anotya kana kubudikira achitaura kuti nini ndiri kusapota Chamisa, anotya kuzvitaura mustreet, but mudhara anga singavhunduke munhu apa yato old age yekuti haasina kana simba, anogona nguva yangorwa mambama, but vafana vechidiki vane power racho havakwanisi kuzviita izvozvo, but zvinhu zvaitwa nemudharo ndo zvinova zvimwe zvinhu zvandaona zvakachallenge advocate Nelson Chamisa kuti asvika pakuti even after kudaro mudhara uyu vasvika pakumurangarira vachiti acharamba futi achingoinspire chero afa kudaro. Ndo mashoko abva kuna advocate Nelson Chamisa. Muri yeZimbabwe kana uchinge wasvika panapa first time yako, panonzi Panyaya version, kusubscribe mahara, tosangana zvekare pa next video munozviziva kuti nini ndichitora.